Chamisa wasangana navo nhasi. Vachamisa ndikasangana navo nhasi. Ndinovataurira kuti baba takatokupa izvodzo isu kubva kwatiri isu mayuthi. Asiri yehondo, asiri yeropa. Chitorai chigaro chisina munhu ichi mutitungamirire nhamo yedu ipere tatambura isu. Hatichadi zvekuvhundudzigwa nembwa. Asi vari kunzi havana ushingi. Vachamisa. Hanzi vanokutaura zvemavhesi ega ega. Ushingi tinovapa isu mayuthi tisine power tisine ushingi. Vanopuhwa nesu ushingi. Ivo tikavapa mushingi mukuru wedu zvinhu zvedu zvinonaka. Asi ivo havadi kuti vataure. Vakataura nesu zvinhu zvinofamba zvakanaka. Isu chero vakadaro hatidzori tsimbo. Uchiri kuziva Chamisa ari muyuthi pepe yekuti akadi. Saka mati mimi mashoko enyu ekupedzisira kuna Vachamisa ndeyekuti kuna Vachamisa mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti dai Mwari agona vatungamirira vaite chivindi vatore ushingi rebhisi valese yatinayo titore chigaro tibvise mukuru pamwe zvinhu zvedu zvinganakawo. Hatiziviwo kuti mufungwa mavo vanofunge asi tiri kutarisira kuti tikagadza mukuru uyu neeji yake yari nekutambudzika kuita vana veZimbabwe akazvionawo zvinhu zvedu zvinofamba zvakanaka. Takatarisa kuti Vachamisawo varongoitawo segwara dzimwe nguva. Muri masangano Vachamisa nhasi mungavati chii mashoko enyu semutsigiro wavari kuno? Ndingavati chii? Ndichivaudza zvokuita. Vachamisa ngavaite ushingi. Tishinge kana kunditungamidza ini ari sure kwangu. Ndichange kurohwa nepfuti iyo zowawo. Ende nyika ino tiri kutoida. Not that I don't know what I can say. Ndakadzangu Cambridge. Asi ndiri kuti kanga mwebichana. Chamisa pamberi naye. Pamberi kubva kuna Morgan Tsvangirai.